Ndamira pamberi pedare raMambo Mutasa. Ndamira pamberi pedare raMambo Mutasa. Zvese zvichataura ndezvechokwadi. Zvese zvichataura ndezvechokwadi. Ndikanyepa ndicharaswa nemhosva. Ndikanyepa ndicharaswa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Pamusoro pamusoro mambo nevadare vese vari muno, tingatiwo ini ndonzi Edmore Mubare, ndiri mwana wemunin'ina waEdward Mubare. Nyaya yanditsviswa panapa inhau yezvekunetsa mumusha. Mumusha medu mune nhau yemweya wengozi pamatsvagiro atinozviita nezvekunetsa zvacho mumusha. Kuti panhau mune nhau yemweya wengozi kozoita zvehurombo. Saka mukugara kwese kutaita kumashure kwese uku, tingati kumashure kwese pakubarwa kwakaitwa nababa wedu, vana baba wedu vechibarwa, vana baba wedu isusu vakapera kufa. Pakufa kwaiita vaikomplainawo nenhau yekusvipika nemweya wengozi, vechisvipika futi nenyaya yeurombo. Asi munhu aipomewa panyaya yengozi neurombo ndobaba mukuru ava vanova ndiwo Edward Mbare. Ehe, tiri kungofamba mune zvainetsa mumusha muya muya. Ini ndakazosvikawo pakusangana dambudziko rekuti mwana wangu akazosvikawo pakurwara. Arwarawo ndakafambawo semunhu angada kurapisa mwana. Ndakabata futi ani baba mukuru Edward Mbare. Mwana isho akarwara zvisingazwisiki. Ndikafambawo naye mendaifamba, ndikadzoka kuna baba mukuru, ndikati baba mukuru, ndiri kufamba but ndiri kubata imimi muri kunzi mii makadeketera mweya wengozi pamwana wangu, uyezve mii muri kunzi makaromba mune gamba. Ende gamba irororo hatikatimboti ngerekumunzwa ba, because waitomborikwira musha ichibikira doro, uchidini uchididini, nekutokuruka mhuri yese kuti ndisekuru. But pakuzofamba takazoona kuti asi sekuru. Right, tiri panyaya yemwana kurwara uyu. Ndaenda uko ndakaenda inini, ndakadzoka ndibva ndayambira bamukuru, ndikati bamukuru, onei mwana wekurwara uku, ende marwairo akaita mwana uyu, mukasandibatsira kana mukasasunungurawo mwana wangu, mwana wangu kutofawo. Bamukuru akabva aramba, akati aiwa, inini hapana chandinoziva. Hapana kupera 4 days ba mwana wangu afa. Mwana wangu afa, ndakabva ndasvika ndikati bamukuru, mazvona zvandaitaura zvezvezvo. Bamukuru akati haa, inini waingondipomera, hapana chandinoziva. Inini ndakabva ndangoti hazvisinei. Ndakabva ndapinda muMozambique, ndakafamba maprofita nen'anga. Ona, ndakafambira inini waita zvemweya, ndakafamba pa9 ndichienda pandichidzoka, ndichienda pandichidzoka, ndichienda ndichidzoka. Right, zvadaro ndakabva ndazoenda kune n'anga yaiita zvekubatisa badza, so yaizi Mutandakamwe yekwaMandera. Tasvika kwekoko, handina chandakatsanangura, vangonditora mamire anga akaita nyaya yangu sezvaidori. Vangotaura kuti iwe musha menyu ndikuona mune mweya wengozi, ndikuona mune urombwa, mune mukuru arimo ata zveurombwa, une zvese urombwa, magamba, zvidhoma, chichi, nyoka, mbububu, hapana type urombwa asina. Ebva atotaura kuti unogara pakati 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 pakati, imba yake iri pakati, kuseri kwemba yake kune musasa, so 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 so. Vandatozvisikana kuti handizvo. Ndikati ndifambira nyaya yemwana wangu akashayika, handiziva kuti chii chakatora mwana wangu. Zvikazi iwewe kwese kwakafamba iwewe, ndinoda kukutora kuti mwana wako akadini. Izvo vakangozwa iko ndozvingori pana mwana wako wakauraya ndiani? Ndabamukuru wako. Kana bamukuru wako ane nharo, ndamupumira. Ndakabva ndakabva ndangounganidza village rese, ndikati vanhu vese, ndakaenda kuna sabhuku, ndikati ini ndotora nabamukuru wangu, village rese ributa umbo, because zva zvinondibata yanga itori first born yangu. Vatadaidza village, village varaungana, vandapumha baba vangu avo zviri pachena. Ndikati baba, ndimi makauraya mwana wangu. Ndakambokutaurira asati afa, izvi ndakutaurira kuti afa. Right, bamukuru yabva varamba, kati angatifambi. Tikatoenda kwashiri, bamukuru akataiwa, ngatingoite semhuri. Vatatomuka paya paya, vatatoenda, takaenda namukoma. Mukoma ndiyo mwana wavo nabamukuru avo, dzimwe mhuri. Takaenda kun'anga kwake. Patasvika, bamukuru bvataurirwawo, bvawaposwawo, baba imimi mune zvakati zvakati zvakati, bvamudawo kuramba. Saka tisaenderi basa pamoto, vatanga vatsika tsika. Saka imimi kana muri kutsika tsika, muri kureva here kuti hamusimi? Zvikazi handisini. Zvikazi right, vachitanga zvitauriwa marombero akaita nechakazoita kuti arombe. Zvikazi imi baba imi mune gamba remamuinaro, mune gamba remamuinaro. Akatanga wazi mamuine chuma chomaigara nacho muhuro nedumwa remamuinaro raizi hambi. Zvikazi mimi ndikuona hambiyo yamusina pamakaisepi. Iye bva atotsanangura zvikazi hambiyo ndikati ndinorima mumunda. Ndakazongoona ndisisina apa. Asi apo ndakatsvara tsvara ndinoratidza kuti ndinotsvaga kuti yadonha papi panguva diki diki pandima ndokuti kuyanga rima iyoyo akabva aishaya. Ndakazongosarirwa nechuma chete munhu. Akati saka imimi masarwa nechuma makazochiisepi? Zvikazi ndakachiisa mataka. Zvika zvese izvozvo mamakazvirombei. Ndipo akazobva amboda kutsika tsika futi. Nyanga yedu pakaziva kuti no imi baba makatanga mauraya munhu. 1975 makauraya munhu kunyanga. Mauraya munhu kunyanga, munhu akatanga kumufukira. Amufukira ndipo makazoita pfungwa yekudini? Yekuromba zvese izvi. Mada kuzvienda pachena. Right, tosiya inyaya yekumashure. Toya mumusha, vanhu vari kufa. Vanhu vari kupera mama. Vanhu vari kupera. Tingati tikatarisa ipo papa tese tiri apa tese apa. Takapera kufirwa nevana. Kutotaura unyoro huno last week kune mwana wakatobva takatobva kufusira mai manja. Apa ndauchitotaura hangu chidimbu because ndikada kutaura zvese kakunoto ndotogona kusvika na 8 o'clock dzeusiku. Iyo zvizvi unyoro huno uyu akabva kufirwa nemwana uyu. Uyu akabva kufirwa nemwana uyu. Akafirwa nemwana. Mwana ena uyu hatingati kuti 3 weeks ago. Tafa pati because mwana uyu anga ari mwana akaroora mudzimai anga aine mwana wake. Ndichibva uyo muchimeda aine mwana wake anga ainaye. Mwana uyu abva aita sei? Baba mukuru nematira uyo ekungoti pagore pagore unoti pafa vanhu vairi vatatu pagore pagore vanhu vairi vatatu. Hameno kuti mwana anga atorwara panguva ichoyo mwana uyu. Uyu. Ndiye anga ane mwana anga arorwara angatova pacritical mwana iyeyo. Anga aita iyero asingachatoni. Right. Bva kuti akazoona kuti kuzvaramba kana kuti mudzime uyuwo kuti akamhanya mhanya mwana uyu. Ndio chakazoita kubaya mwana uyu. Tobva tafamba tikati hazvi mwana asiri wedu asi zvaitikira mumusha medu ngatimbozwa kuti chii chaitika. Mwana ena akangofa zvisina kuti mwana arwara. Mwana aitotamba kuseri kwemba netumwe twana so anga ari mwana anga aine 2 years and half. Arikuti atotamba seri kwemba nevamwe vana. Mwana ena akango mai wacho atoripo baba ipapo vakazodaidza mwana kuti gendise mwana. Akazoona mwana amudhemu. Pane kadhemu kakaripo so kasina chimvura ndifunga kungodzika katosviki ndifunga isi 30 centimeters kadhemu ikaka. Patona mwana ari pamusoro pedhemu. Mai ototi mwana wadini? Mwana wapinda mvura, mwana wadini wadini. But tichizotarisa kuti zera remwana nemvura hazvisi kuenderana. Mwana otodini otodaidzwa vanhu ndozvaitika kuno ndozvaitika kuno vanhu votoyaungana paya paya. Vanhu vaungana paya paya apo. Pochizosvikawo vakuru. Vakuru vakati mwana kana kuti mwana afa nemvura zvechokwadi chokwadi. Mwana unozvimba dumbu. Uyezve mwana kana afa nemvura unofanira kudini? Unofanira kutora pesi pemvura. Saka hazvisi kuenderana. Mwana anga ari kubuda furo mukanwa. Saka siku takaona chitiko ichi hachina kutigutsa basa yevanhu. Sevabereki tatangoziva nyaya dzedu. Takabva tati wana baba kana timbobide futi munzira. Tobva taenda kwatakaenda. Tobva tatosvika futi baba waya bva tobatwa futi. Baba imimi chinyi hamusi kusiriswa here nemhuri nevana wenyu. Zvinombokudidi. Tikati ndo zviri izvi. Ndova tatomubvunza tikati baba kuri mimi mukona tosvikepiwo muchingotipedzera mhuri. Waningi wenyu wese makapedza. Izvi zviye ndiye asara ega. Ava ndiwo mukoma wasara. Ndiye first born mumba mana baba wenyu. Koya baba mina. Koya tete. Tete hatete wadapo. Ndiwo vega family rasara. Ndiwo vanhu vasara vari vega. Vamwe vacho waingofa zvisingazwisiki ba. Mabvire ndaenda panapa nokuti D. Munozwa kuti munhu wafa. D munhu wafa. Mumusha medu pamwe nemurume anga aine chipo angatori anga ari ani principal. Anga ari principal ndiye munhu angatone mari kuti atorespecta kuti ndiye atosimudzira mhuri. Wakatanga kukonana na bamukuru iwayo. Weza bamukuru vaita zveurombo, waibika doro, uchiridza ngoma. Waibika doro ravo, paitofanira kutofa munhu. Waibika doro, paitofanira kutofa munhu. Ndatoziva doro rikatobikwa, panoda kutofa. Saka pawakandokukidzana nabamunini iwawo, vana vabamunini waingoti ari kuchikoro. Kungoti atobva kuchikoro katotomhanya kuenda kumba bvangu kuti D. Kutodonha fano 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 tobuda furo mukanwa ropa mukanwa kutofa. Pasina zvechinguva timu wacho fano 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 todonha. Baba vamunini vachiti mukoma ndizvo here mukona mhuri yangu yatopera iyi. Mukususumwa kwaita baba munini wobva wazi futi baba munini wacho wadonheswa futi. Mukadzi wabva adonheswa futi. Baba wangu inini bva adonheswa futi. Kozoita mwana baba munini vanhu vakafa panotukwa ngani? Vanin'ina vayo. Vose vakuna vangana bambi Nomeni, Shadri, Rogers, kuita nati vane vantu vakaenda. Apedza kudaro manje urongwa hwake huya huya akabva atanga kushisa munherera dziya dziya idzi dzasara dzisina vabereki idzi. Nherera idzodzo dziri kutambudzika mambo. Ndoimwe nyaya yatotisimudza kuya panapa. Kumashure kuti akambodaidza muprofita, tikambodaidzawo Mandiwanza vaya vaya. VeMandiwanza vabva vasvika bva vataura vakati baba mune zvakati nezvakati nezvakati. Bva watobvuma shuwa. Baba imi makapedza vanhu bva abvuma. Bva ahaka umwe mweya wengozi yanga yemunhu akatouraya musha munhu. Mweya bva watobuda bva watotanga kutaura. Mweya wataura paya paya apo wakatotanga kubvunza iwe. Iwe wati wapedza vanhu musha muno. Asi iwewe wakauraya ndini kaiwe wakabhadhara nezita. Iwe ndini wakandiuraya wakandiuraya so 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 bva zvawirirana. Zvikazi uchintaura vamwe vanhu vese vakauraya. Akabva atanga kutaura mazita ese vanhu vese vari mufamily. Ndikati wakaona namba yevanhu vakauraya vanosvika ma 17. Izvozvo izvi kusvikira zuro mwana wemunin'ina wangu urapo urapo mwana wemunin'ina wangu musi wechipiri ari kuchikoro akangotanga nekudonha ari kuchikoro zvisingazwisiki kuti watotsemuka panapa ropa atobuda mukomba panapa ropa nuku kwakwada kutofa mudzimai wake kuti akangorambawo zvakabva zvangorambawo izvozvo kuita foni vane mamedhemu kuchikoro kuenda kuchipatara zvikazoendai kuhospital. Inini muna 2016 babawo vangada kundiuraya. Maurayiro vangada kundiita ngeyekuti ndingatoti ndakarwara. Kurwara zvoita sunge munhu ane chirwere. Hapana pane zvakurwadziwa. But chondaita inini ndakangosvetwa ropa rese mumwiri. Kwakuita vanhu kwakufamba kwachifamba kwekuya kwakusvika kwakudini. Kwakubata bamukuru. Babamukuru vabvazi mashingere kupedzisa mwana. Babamukuru yabva adini. Vanguzi amweni bvatora ndinenge ndiwe mwana waida kuona ari upenyu. Ndopa ukachizoti ndakushiya kuti ndombomonera sei. Zvikazi ndoite zvonhu izvi. Ndopaakabva auya bva aita sei. Bva auya bva atondideketera kuti iyo chikwambo chake icho chichi. Bva atodeketera kuti iyo shamani chibva pane mukomana uyu. Chienda padziro rako riya ndakakugadzira rese rekwemba yangu riya riya. Chiombonora munhu chisiyana naye. Bva ndizora zora mishonga udidini umuita zvakaita izvi. Bva ndatoita right. Asi ipo papo manje ndandatosvetwa ropa rese ndandisina ropa. Ndomundakazoenda kuhospital. Ndobva ndatengerwa ndofunga ndakatengerwa 3 pints dzemukaka. 4 pints, 4 pints. Panguva ichi takashandisa mari yasvika zvekuma 800 US. Ndikatombomangara futi mamambo muno. Mamambo wanga wachira kumambo wanga vari kumashure kumambo Mutasa. Tikasvika panyaya yekuti timbofambe tikaise zvazvo kunetsa. Tasvika panguva yekuti tada kufamba paya paya. Iyo bamukuru avo vakabva vati handina mari. Panguva ichi tatakaitawo era because atakambosungisa bamukuru chete. Vamwe vanga vasiko. Avo vana vavo uchibva wati hatina mari. Because zvavanoita manje vangoita kukuruka futi wapana. Because ini ndakamboitawo kashopu ka. Saka vanga ndini ndakaromba. Uyo munin'ina wangu wakatengwa mota uyu. Saka unonga unyepera kufanira kuti vakomana ava tufumi twenato tunge twemishonga. Saka vakomana panguva chinombozvibhirivha. All right. I think the point is clear. Yes. Ani baba. Baba ndiani? Tumwe. Right. Mazvazvitaura nemwana. Ndizwa. Mazvizwa. Ndazvizwa. Muri kuti Nyaya yataura yemwana iyo yautaura wakashaika takambouya pani pachangamira apa mambo achigara uko aibvunzwa nemuchangamire kuzi iwewe izvo uri kuti ndiye wakauraya mwana wako wakazviona sei kuti ndiye wakauraya wakadai kumangara kumapurisa wakamuchengeta sei usinomangara mapurisa haana kupindura ba tibva tadzingwa tibva tabva ipopo panake pacho izvi akutaura izvi manje izvi izvi akudzoka mumasuru handipotini paipo pa Baba zita ndiani? Edward Mbare. Musatiendese kure. Zvataurwa manasa kuzvizwa. Ndazvizwa. Ndezvechokwadi here kana kuti kunyepa? Uri kunyepa here kana kuti ndizvo? Uri kunyepa, uri kunyepa. Uri kunyepa? Zvese uri kunyepa. Uri kunyepa ipo papa ndingai ndichitaura iwe sekuru. Zvautaura zvese izvi mumasuru Vakadaidza Mandiwanza uku paumba. Mandiwanza ucho ndiri mukati Mandiwanza. Vese Mandiwanza anopota vese. Akadaidza Mandiwanza, daidza Mandiwanza, Mandiwanza obva obva paumba. Zikazi baba imimi ndiri mune zvikunetsa paumba. Ini handina kuramba. Mandiwanza obva abuda panze. Panze pane zvikunetsa paumba. Zviri kutaura inini. Handina kuramba. Ndikati iye. Wakati munazvo. Zikazi ngatichiende mberi tidini tibvise zviro. Kwabva wabvisa zviro. Kwabva aisa musana. Vakuisa. Right. Apedza izvozvo izvo. Pakutanga akatanga kutaura uyu kuti kwazi iwe uri bhiya nani iwe shamwari yangu unyepiwa kuzi uri bhiya namakoko. Tutakadaro. Pabva tabva ipopo Mandiwanza akabvisa vese paumba. Zikati baba pamusha pada uchenurwa paumba. Ndichenure murizi. Kwabva ndati batai mbuzi netimbura, ndakabata mbuzi yangu netimbura nejombo. Paumba ndikati mbuzi idzi hadzidyi pai kunze kwemukova. Mbuzi dzabva dzaurawa, mbuzi dziya masadza kubva abikwa, ufu hwangu mbuzi dzacho ngedzangu. Wese wakaungana wese waidya wese. Ndizvo zvinotaura. Wese wakaungana wachibva wacho. Zvapanda mwana wenyu manatsa kuzvizwa zvese. Handizvo? Takuchienda mumasure kuti adaidza munhu. Usatidzokere mumasure ba. Todaenda mberi. Zvapanda mwana wenyu manatsa kuzvizwa. Manatsa kuzvizwa, ndakuchitaura zvangu zvinotaura. Ndazvizwa. Mazvizwa? Saka dambudziko riri kuita rekufa kwevanhu muri kuti here hamuzvizivi? Ndiri kuenda sekuru. Ndipindurei. Muri kuzviziva here kana kuti hamuzvizivi? Ndiri kuzviziva. Kuti muri kuuraya vanhu? Saka pandafosora here sekuru? Alright. Alright. Regai ndifosore. Alright. Nyaya iri apa. Ndikuona kuti muri kuti imi hamuzviziva. Zvataurwa zvese zvimanyepo. Kune matauriro amuri kuita. Muri kuti zvataurwa zvese apa manyepo. Hapana chamunodii? Chamunoziva. Saka zvataakuita isusu. Kana mati hamuzvizivi, tinotanga futi. Apa mambo pamusoro mambo. Sandi mberi kwamambo. Tati kana mati hamuzvizivi, totanga futi. Ngatitanga. Ndizvo here? Ndizvozvo. Asi pane zvinhu zvataurwa mati hamuzvizivi. Apa mambo apa. Utaura zvinotaura. Tanga titori mugiraundi naMandiwanza wacho nambuya Manyama. Tiri kutoenda nenhoroondo yemai baba sekuru. Saka tatitori mugiraundi. Ukautaura kumasure iwo apa anga akatounza Mandiwanza mbuya Manyama ungomuziva anga akatobvayo tikatobva ikoko kuna mbuya Manyama ikoko. Mbuya Manyama akataura kuti uyo mwana uyu waka une joint venture motika iri pakufamba iyi. I joint venture ikotaura kuti imi vana baba. Joint venture. Ane joint venture rei? Iyi motika inopa kufamba iyi. Pasi joint venture pane munhu akatsakatika. Wari kwaNyamukarara. Ndakuchitaura manje pane munhu akatsakatika kuti asakatsakatika mubvunzo iripo. Wari kwaNyamukarara joint venture wangu aine mari yawo. Mari yawo iyi yamanje ka uyu aibva adisappear. Right. Adisappear munhu uyo ndiye wakubuda manje kuti makanditimba pane chakabuda pamwana paibva avhara iye. Mwana wani? Wake iye mwana wake iye. Saka apa panobuda joint venture munhu akaurawa uri kuzi Marangwanda mbuya iyeyo Manyama ndiye akataura izvi. Muri kupindura zvemakuhwa. Alright. Zvatakuita hapana zvatinoita. Ngozi kana muti zvese zvatsananguwe zvese zvatsananguwe mati hamuzvizivi. Hapana madambudziko. So mukomana takusvikira. Saka munomira panze apa mukomana achiuya mutangira futi panapa nhasi. Mutangira futi panapa nhasi. Because hakuna nyaya yenyu ka ndekuti toda kuti nyaya iyi iite sei? Ijeke. Nyaya Alright, it's okay. Mira, chimbogarai pasi mudaro. Garai pasi. Taureti. Ndiani uri kuudza munhu? Ndimi mai. Uyai apa. Handitete. Ya, ipapo. Pamusoro idare. Ini sekuziva kwangu. Veronica Mbari. Takanga tiri 7 mumba medu. Saka tasara ndo first born. Ini ndiri fifth born. Awa ndiyo 6. Tati 7 saka tasara 3. Saka pakashaika rimwe gore kwatanonga 15 years. Kwashaika last born yomasure uyu. Aiva ashakira kwamutara. Ndakaenda neawa, ndiye takaenda neawa, koiga nini hanzvadzi yedu iyo. Wabva zvazinhupi zadawo koiwa, zvikanzi ngadziende kupi? Pataenda kumusha. Taenda kumusha, nhumbi bva dzakuya, ndakasvika ndati sekuru wari kupi? Sekuru handina kuona. Saka zvadaro zvakandidya mwoyo. Ndokubva ndabatikana zvakanyanya. Pakadonha mwana musikana, pakadonha mwana mukomana, wese wamatawa wese wafa wese apo. Saka ndikati kutopera kuda kuti ndako, tatosara 3 basi panapa. Ha! Tonozwa ngoma ndiyo ndiyo. Baba uzanzadzi yakadini wakaromba. Wakaromba. Ini ndakazvipira inini patakapedza patakapuwa nhumbi. Ndakabva ndabva ndatadza kurara. Ndibva ndataura hanzvadzi yangu. Ndikati iwe shamwari nyaya iri panapa ona tisasara titunga isusu. Pamwe uri pari jesa chazvi ndiani baba. Nyaya iri apa ngekuti ini ndazvipira kuti ndife ndazwa. Kuti chii chinongotora nzvimbo musha muno. Hanzvadzi yangu yakabva ashira kure ngoti vati iye atangika atangiva. Ndakati inini Mwari Mwari muchanditungamira kusvika chokwadi chadini chabuda pachena. Ndakabva ndamukoma 5. Unogona kukurira mukomana. Ndakasvika mukadzi wakanditsvaira mwoyo. Unondidaita ini. Akutsvaira rota. Wabva ndati baba uri kupi? Ndikazi baba wakarara. Ndikati Mwari mazviita henyu madini? Mandigonesa. Uyo akanga azaenda akanga aenda kumunda adzoka kumunda. Wabva ndati vachienda kodini? Ndikati mutsire baba. Makabvamo. Nokuti sekuru ava ndikazi ndina sekuru iri pai. Uri pamwe pakundibude akada nemachira nemutundu zvisangana zvo. Inini sokura kwandakaita ini musha medu isusu. Baba wedu anga asingadi kun'anga pese pese anga asikaendi. Purazi zvaibikwa doro. Doro iro raibikwa iro iro. Pane sekuru aitotanga kutozi doro iro kusvitsa ngoti ndinofunga zvekupira munasa kuzviziva. Ndibva ratsvitswa bva ratsvitswa. Saka mazita ana sekuru andaiaziwa. Ari musoro mangu ndaiaziva. Saka ndipona ndati sekuru inini ndauya panapa kuseni ndotoenda kumba kwangu. Ini ndogara kumaparo. Ndotoenda kumba kwangu saka sekuru ndati ndiye panapa ini kuti nditaura nasekuru vanobuda pai? Vanobuda pamuri apa. Sekuru haana kutora nguva, vakabva vaenda kukomba kaika keseri kukomba kanotaurwa. Kumagamba. Katora kumagamba handizivi. Kwabva vaenda kutora mutundu wake, vatora gano rake. Ini ndakapinda mumba, dhoo apa pane madhoo mairi. Kwabva ndavhara dhoo repasi vandakorekeja vandagara kudhoo. Ndikati hapana kungobuda apa. Ini ndipo ndakusvinga kufuka mweya kutoti ini ndinofira panyama yemunhu zviri nani nekuti hapana kusukufa but tatopera. Saka zvadaro ndopandakati sekuru handina nguva yekutambisa pana ndototaura nasekuru vanobuda pamuri. Sekuru akavapfeka machira ake, vavapfeka nengubo yake. Ndipo vatanga kubva vatora mvura vaisa mukapu vakuda kujamba jamba nekagano kake. Aibva vada kundipazira mvura ndikati ini handipazire mvura ba. No, handipazire mvura mandidi. Kana ndikunyepa ndinoitaura ini. Wabva ndadini paya? Ndopandakati sekuru garai pasi todini tokurura. Ndopandakati panapa. Inini ndoda kutaura nasekuru. Asi ndinezvo ndinotaura nebvunzo ndinobvunza sekuru. Sekuru yakabva abuda. Kwabva tatora mazita ana sekuru aisotora bongo. Ndakati ndiwe sekuru kandiyado here? Sekuru wakaza nesekuru ani? Sekuru ndiwe sekuru Chimwaza here? Natetani? Nambuya Zvingaitwa. Pakati pana sekuru wayo tukabudira sekuru. Pakati pa sekuru Chimwaza na sekuru na sekuru Kandiyado. Pakati pako ndiwani? Ndinotogona kutaura zvandodini? Zvandataura panapa. Hapana chinhu chakataurwa. Ndibva ndanyarara. Wabva dai vanabvunza futi se vanabvunza futi same question. Hapana chinhu ndakadini? Wabva ndabvunza futi kechitatu. Ndopana vasuka vanatora garo. Ndichibva ndaenda pana vanhu vanati ukaita yekuti mandikuuraya negaro rako ri. Vana mudi pfa pahunu pahuma dai ngona rakaguma. Ndikati nditaure ndiwa handisekuru kandiyadi here kana kuti sekuru yanditaura. Ndibazopedzisira ati ini ndingaitaura ini ndakatoita zvinotorwawo. Ndakaita zvekutorwa, ndikati wakatorwa kupi? Ipopo ndakabatikana zvakanyanya. Ndichibva ndabanha mutundi wekubudisa mumba kubuda kunze. Kunzo. Iwa sekuru vanhu vadawarova mbama nhatwa. Wazobatika pa wazobatika ndipo wazoti sekuru anga kuti kudini? Ndikati sekuru zviri kwamadhimoni. Sekuru kuti kudini? Sekuru kasika kusunga izvi zvimene kokanya mumba iyi. Nandikukura iwe. Kwakuzaenda mukomana uyu, waenda kopwanya mumba iye, waenda koisa kudondo iyi, kaumba kaya. Wabva kapiswa. Wabva watora mutundu uya uyu. Ndiye anawakanda naye uyu. Ndiye akaperekedza kwaMariyo, nganga yezi Mariyo, yakanga ine mapere mbudzi yanga isina zvigurwe pachimanganga iyoyo. Inini ndada kumbourayiwawo futi mumba nemwana wangu. Zvidhoma zvauya ndiri muhozi. Ndikazopona kunamara kuti Mwari ina nechiri kuhozi Mwari ndibatsirei. Wabva waenda. Mari yanga Mozambique. Ndiko akaenda. Sekuru ndinyepa. Ndinyepa sekuru. I love you andika. Asi zviito ndizvo ndisingadini ba. Zviito zvaino ndisingadi. Utaura izvo muda kutaura. Siyana. Kwakubva waenda. Mwana ndiye akaenda. Sekuru ndakazoti awabva ikweya. Uyu munin'ina wangu kuti pakazobvuma kucheneni manje. Akuna hondo ndatanga manje. Saka waenda wakabva wasvika kuMozambique. Uyo ndandati ndaitoti ndikaita ndikaita dzoka kumba kwangu, ndada kuenda kumba kwangu, ndada kuenda kumba. Uyo wabva adzoka. Ndikati tore zvakafamba sei? Zvikasi akasvika kumakasvika ma10 kai. Kuma10 dzousiku iye kuMozambique kwacho. Kwanza wakasvika pang'anga yaMari akati wakomana wasosvika kuseni kuma6. Wati yakutomangara kuti akuchagariki bai kwaane moto wabvire. Zvidhoma. Handisi kuti wakomana wacho ndiwanani. Saka zvakanga zvaitwa process iri kwazi kwavo vatohwa mbudzi svipa. Wabva yauraya mbudzi svipa iya. Hameno process wakaita process yemunhu kuigwa zviya zvese ndo munhu kuigwa zviya zvese. Zvikaitwa mbudzi ende kuzoenda kovhumurira mangwanani acho. Ikweyo. Mwana yakati zvadini? Zvikazi kwazi paruda udini? Paruda uripwa ngemombe. Ndikaitora ng'ombe kudini? Kwabva atora ng'ombe junjo yanga iri mwana yabva wati nabva wadini? Kwabva waendesa. Adzokera daro zvapera vanati sekuru ngatiende futi konini. Ngatiende tine sozora hapana zvasarira here. Nhanda hanzvadzi yangu. Panasvika sekuru anga autotya manje. Ndikati sekuru hatisiwo kurowa iba. Yekuti anga autotyawo mwana wangu kuti tinoda kurowa itira kurowa musati ngati musarove munhu mukarova munhu hamuna zvadini. Hamuna zvemaita. Saka sekuru vatidzawo vanda mubhanana vanda mubhanana. Ndikati hama yangu buda ndakamubvunza mubvunzo yekuti iwe ukafa mangwana uchachemwa ndiyani zvawatipedza. Wakabva achemwa ndibati waita hangu hama yangu ndizvo zvino asati kwaisi zviendesa basa kautoita ukatoita kutondibatsira kudini. Kana achipinda chechi. Aibva asara apinda postori yake apinda ipapo ndiripo. Ndinoti kushamiswa nezuro ndikufonewa. Mwana wati kwazi ndiye tete takuenda futi kwamambo. Bamukuru akaenda kotora futi muromo. Pakatofa mwana sondo rapera. Saka hanzvadzi yangu yakarombo karombo. Kuramba ikoto. Alright, it's okay. Alright, alright. I think background tanayo. Tingaramba tichingotenderera tichitenderera. Tinoona ti move forward. Yes. Pamusoro ndine zvishoma shoma basi. Ndinoda kutsinhira zvishoma shoma zvasarira zvichana. Zvazawanze kuita. Ndangotaura hangu umbowo huripo unandasirira. Hudoko doko. Umbowo huripo ngehwekuti baba mukuru varamba kuti vasi kuuraya vanhu. Mwedzi wapera muna December last year wakatobva kwana sekuru kumba kwemudzimai wavo wakabara navo vana kutaura. Kotaura tona sekuru sorry ndini ndakauraya chinyi mwana wenyu. Wakatouraya chinyi mudzimai wavo akabara navo vana vese ava. Bvunzai vana vacho vakatoredzwa ngevanhu ava. Kuti kana wake mukadzi aitogara naye wakabara navo vana ava. Vakatobva kwana tezvara kuti tezvara sorry ndini ndakadini ndini ndakauraya mwana wenyu. Because tikada kutaura zvimwe zvese une mukana yekuramba ramba asi zvati arambe zvekutaura zvimwe. Ndatenda hangu. Right, sorry, makaenda here vana sekuru? Kumambo. Baba akati chii? Baba akabvuma mhosva yake yekuuraya muchembere mama. Okay. Kuwana tezvara vacho vari kupi? Kuwana tezvara hawako, vari kwaSapi. Okay. Baba, iyo makaenda here kwatezvara? Makaenda. Fungai. Makaenda. Makaenda mukati chii? Ndakasvika ndikutaura tora mwana izvi. Notaura izvi. Ko makamuraya sei mukadzi wenyu? Waimwa mhamba. Saka ndaimwa mhamba manje zvaiti zvimwe apakahora ndichipuwa mushonga yekuti zvimwe ndirape mukadzi. Isikazivi kuti unokwadza mukadzi. Saka ndiwo wakamusira mushonga mudoro? Mubota. Makamusira mushonga mubota? Mubota, eh. Saka vakuru nyaya iripo ndeyekuti tingatenderera tikaita sei tikaita sei. Nyaya iripo ndeyekuti nyaya dzenyu munodziziva. Asi chiripo ndechekuda kubatsirwa. Asi kuti mubatsirwe munofanira kutanga mabvuma kuti munoda kubatsirwa. Hamubatsiriki pa kana musingadi kubatsirwa mama. Kana muda kubatsirwa zvekuti mekuramba ramba zvese zvasi zvese zvakanangana nemi. Munoziva zvinoita bambo toda mukutaura chinhu zvoita upenyu hwechiwanhu. Upenyu hwechiwanhu bambo zvinhu zvese zvakuinazvo zvinofumuka. Zvichasvika pekuita sei? Pekufumuka. Kana zvasvika pekufumuka hamurari babambo. Hamurari, munoziva ndikuti kurara chaiko hamurari. Mune maa munhu wedambudziko kusvika mufe ende hamufi mani. Munofa mane 110 years. Asi musisarari musisanakidzwi neupenyu. Makuisha daenda ndofa hangu asi chekuuraya pasina pachinokuuraya. Chinhu ichi bambo kana wakana vanhu vese vana wachema hapana chinonakidza kugara muupenyu yekuti munhu wese ari kukunongedza. Imi muchinongedzana zvinhu zvamunoziva asi muchiramba zvinhu zvamunoziva. Nyaya iripo bambo ndeyekuti muri kuda kubatsirwa. Muri kubvuma here kuti munoda kubatsirwa? Yes, ndozviri important izvo. Tatenda hangu mambo. Pane apo mati baba hamurariba. Handikange rimwe zuva wakasvika ndiri pamusoro pesapi ndiri kufurira sapi. Iye arara kumatenda aine bhurangeti rake. Anga ine mushonga mumaoko. Akati iwewe mukomana mukuru enda ndauya nemushonga wekuti utaure pasi pemushakati maringe namhai wavo. Saka zvimuita kuti hamurari baende kushuwa anga asitorara. Hachatorari. David Mbari, Mubari. Right. Saka zvandida kutaura vakomana kuti nyaya ipere. Nyaya iyi haipereri papi, haipereri panapa. Nekuti baba wenyu kutaura kamaita handiti zvinhu zvake haafambi nazvo zviri muhomwe. Zvinhu zvake anochengeta kumba. Ndokune zvinhu zvenyu kumba. Saka kana mabatsirwa panapa munofanira kumenda nemubatsiri kumba kwenyu anochenese chii? Anochenese musha wenyu. Because else mukaenda kwamuri kuenda kwese uko hakuna zvamuri kuita because iye anongoenda wosvika wobvuma ikoko. Vakomana vake vari kumba hamuna zvamunovaita. Vanenge makanzwa ikwawo tete pavakaenda kuMozambique. Ani vakasvika kuMozambique vachizwa vakomana vototi tata kare, atashika kare kashata. Anarwa. Imi mune mune chii? Mune muina iyeka. Asi vakomana vake vaenda asvika ikoko akupedza makudzoka. Andi imi munozara kudzoka kusunga kwamuri uko. Vakomana vanenge vatosvika kudhara kumba. Saka chiri kudiwa kuti chinhu chiganurwe. Chinofanira kuganurwa or else musha unopera. Chinhu chinoda kuganurwa because sakaganurwa musha unodii? Unopera. Baba zvamakuita vakomana imi kwamakatsvaga zvinhu zvenyu ndinokuziva. Munokuziva? Kwamakatsvaga zvinhu zvenyu munokuziva? Zvinhu zvenyu zvamuinazvo munozviziva? Munozviziva? Zvakawa mwana uko takaendesa mabhasiketi ndiko kwakabva zvinhu zvacho. Kwamakaendesa mubhasiketi? Handichazivi kuti pane zvinhu zvakasarira here. Ndokwamakatora zvinhu zvacho. Saka handinga mazuva kumana. Kwamakaendesa mubhasiketi muri kuziva ndii? Ndokuzi nababa ndiko ndakatora ikoko. Saka izvo zvipandiri handichazivi kuti pane zvakasarira here kana kuti Zvakamira sei? So what it means, ndakuti imimi ka mirirai mukomana ari kuuya panze apa. Handiti mukomana wokutaurirai wobva atarisa tarisa zvanotarisa, wobva kutaurirai, asi ini chishuwo changu chekuti endai kumba kwenyu, ndiko kuti musha uite sei, because type dzakadai idzi dzinenge dzakaisa huko chinyi musha mese, makachererwa mabhasiketi, makachererwa chii. Pamusoro yemambo. Yes. Nyaya iri apa chaiyo chaiyo, baba ava kungotitenderedza, vanhu vauya pamba wakawandisa. Panotaura kuti takaenda takaenda kun'anga, takaenda iyi, takatoenda zveshuwa, tikaenda nemombe neufu nene, tikaita nen'anga iya. But iye akabva asvika manje, vataura n'anga iya kuti zvinhu zvangu ndichirozvida izvo takaenda nazvo hazvinoshanda. Zvakangosvika ngotorwa nen'anga, because ndiyo n'anga yacho yatomurombesa. Waitowirirana vacho, watidaidzana kuti mukoma nemunin'ina. N'anga yacho yanga ine mapere mbudzi, maoko yanga akapera guka, ine zvigurwe zvese. Saka iye aishandawo kuhealth, anga ari murapa tsvina, vaimhanya mhanya nemabhaniji nemishonga chichi, ndio ukama hwanga uripo. Saka iye apawo n'anga iya mushonga. Asi n'anga yechikwere? N'anga yakafa. Kana yakafa manje panonetsa manje ipopa, ndo pane dambudziko hombe revanhu vanoromba. Mukadzi wacho uriyo. Mukadzi wacho unobvuzira. Aiwa, izwai, ngatimboteedzere zvautaura. Mukadzi wacho uriyo. Akazi murume wakafa, asi mukadzi ndiye anokurirwa, ndiye anotaura. Murume akafa ndiye aigadzira mushonga, mukadzi ndiye aigadzira. Mukadzi ndiye anokurirwa, asi mukadzi achiripo. Uripo. Right, zvandinoita, ndinokupai, ndichakupai mukomana wangu. Muruzwa here? Ndichakupai mukomana wangu wamunoenda naye, pamunoenda ikoko mukomana ndiye achasvika achitaura mai avo zvatiri kuda, kuti zvinhu zvese zviri pane murume uyu musasamupe futi ba, ngazvigadzire. Asi mukomana ari kuyo achakubatsirai kuti mumusha macho zviite, make sure zvaita sei, zvaenda ende paari zvibvi, because auya kutonakirwa neropa ka, akatoshaya ropa richamunakira. Saka hazvichai, zvinofanira kubva paari. Hameno pamweya wengozi apa, because ngozi dzacho dzirikuramba dziritungira. Uyo akabva kuuraya haasi mwana wemudzinza medu ko. Aiwa, ndosandira kuti mukomana ari kuyo anokubatsirai zvese zvachakutaurai, ichi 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 zvaita sei. Yes. Musoro mambo, ini ndinoitwa Ufaya Mbare. Ndinozwa kurwadziwa zvakanyanya. Kuri nyaya yekutaura yekuti ndakatenga motikari, chokwadi ndakatenga motikari, asi ndakatoitenga mushure mekusenza. Ndadaro izvezvo akabva abvisa mweya wechikwambo iyoyo, akatora mwana wake akamugadza pakuvaisa mutanda kangu, akazibata mwana, akabata mwana wake akagadza, agadza kudaro akabva ati mwana uyo akura, akatora mari yacho bvaya waidya mari iya yaka akaya pawakatidaidza pakangwapo kubvisa mari, haana kuzotidaidza isusu kuti auye mwana yakuroorwa, because aiziva kuti taiti, "Ah, makurodza mwana makadini mamangaisira chikwambo iri." Saka adaro akabva aroodza mwana uya nevana wake. Apedza kudaro akabva atora mhepo iyayaya akanga akaisa pamwana wake iya, kwakuisa pamwana wake inini. Izvi mwana wake uri kudonha, atiri kuchikoro, uri kutodonha ari pakati pechikoro, achidonha achidonha. Izvi riri kurwadziwa uyu mukuru kayo. Izvi zvandatava kunoku yanga last option mukuru kayo, dai zvisina ndisina kuita last option yekuya kunokuka, pamwe ndakadai ndakati inini naye katibvire tizorore pano, pamwe mwana wangu asasara tambogara zvakanaka. Ndatenda. Alright, baba, ngatiyoti vana vana vagare zvakadini, vagare zvakanaka. Muruzwa baba, muruzwa? Ndinotenda, asi mambo ndoda kubvunzawo kuti vati ivo vana vangu vavese nini wacho nini ndizvo zvavanditaurira ivowa, havana izvo vainazvo here vana? Tati baba, inini pamunenge muchibatsirwa, tati pamunenge muchibatsirwa imini, kana painewo mwana ane zvake zvakatakura zvichabuda ipapo. Chatoda kuti musha uite sei, ubva wachena once and for all. Zvakanaka. Asi chekutanga imimi chenai. Zvakanaka ipapo. Handizvo? Saka chimbomirai, mirai panze apo, mukomana auye, then ndokubatsirai kutoita sei. Amene mambo, ndaida kubvunza kupedzisira. Mukuru vanonetsa vanogona kutoramba futi, tikabuda panze apa vanotanga futi kuramba. Aiwa, hakuna kwanoenda mukomana, make sure munhu hakuna kwanoenda. Kana dai tikabatsirwa kuno kumba kwacho kunoramba. Aa, vanouya, don't worry. Mimirai.